DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 DJ Wall na comrade Kuland. Nasi ndikuda kubatsira maZimbabwe. Ndikubatsira maZimbabwe matima nenyika nevari kunze kwavari ikoko muzi. Ndoda kuti muzive chokwadi. Nokuti ndinoona uzhinji hwenyaya muzive chokwadi. Zvikuru sei vakomana vakasvagwa kubva muma75 zvidzokera kuno shuruku. Hamuzivi chokwadi. Saka chokwadi chacho ndechinoichi kana ma72 haazivi chokwadi. Chokwadi chinotiko usapemberere n'anga ichandobata mai. Ndo vanoroya. Chandoda kuudza zvikuru vane hama dzavo dzinenge mwana waGrace Mugabe mukomana weChatungwa. Idzai zvapo naposi pamunogona napo. Idzai naposi pamunogona napo. Musati magoka dzivete dzisingagadziriki. Chatungwa kana anga ari mwana waPresident Mugabe. Zvinhu zvakarema kuti nyika inonge Zimbabwe imurasa. Halo? Isamupa basa. Chatungwa ungadai ari MP kana kuti kansela. Ndochokwadi chandoda kuudza. Asi kuti pane chimwe chinhu chiripo chakawanda chakaipisisa chinoita kuti Chatungwa asapiwa position munyika yeZimbabwe. Asi tichiti mwana wa late president anova iye wacho wakaisa vana Mnangagwa vose ava. Vose vana Muzembe vakaiswa pana Mugabe. Chinovaremera chii kutora Chatungwa kumuisa paposition yakanaka. Kana kuofisi chaiyo yavanyori kana vakaenda chikoro yavanyori kana secretary of the president's office. Chii chinovaremera vachizomupa pfuti dzokuti afure vanhuvo zvavo vasina kana chavani nacho. Kana vakamuita mu-CIO vakadoreswa. Mwana womunhu wakaita saMugabe haihudhiya yese. Hamboiswi izvozvo. Hambopiwi pfuti kuti afambe achishungurudza vanhu. Ndiye anofanirwa kudova munhu anotora chigaro chababa vake mupati yeZANU-PF. Ndikuudze chokwadi. Apa pane nyaya isina kunaka. Iwe Grace Mugabe uri muage group yangu. Chireka ndikuudze chokwadi ndikubatsire kubva nhasi. Grace Mugabe tora vana vako uvaise pasi uvagadzike. Uvape tsika dzakanaka dzokurarama mune zvakanaka. Uchapedzisira usina kana mwana kana one nenyaya dzauri kuteedzera dzomwana wako Chatungwa idzi. Vanhu vose vanovata vachiti hei Chatungwa wakanaka, hei haafanirwi. Vanokupesedzera dambudziko havatokudi. Inini munhu achadokudza ndokuda. Tsiurika. Tsugwa. Mwana wako pfuti dzaanoshandisa achidhura vanhu. Panouya chimwe chikamu chokuti ucharamwa upenyu ukamwa poison kana uchisungirira. Kana kufira musango. Zvinhu zvisina kunakira Grace. Saka ndichiti hurumende iyi yana Mnangagwa vakaiswa navaMugabe pazvigaro. Havatokudi iwe.
amene vanoti varamba here vaida kurara newe kana chakaitika handizivi, nokuti chokwadi chinoitika ndechekuti mwana wako unofanirwa kuva in the parliament. Mwana wako Chatungwa anofanirwa kuva in the parliament. Vose neuyu musikana mukuru vana ava vanofanirwa kuva in the parliament yeZimbabwe, yeZimbabwe, nokuti vanoerana vakaiswa navaMugabe. Ndokunonzi kutenda chipo chavanenge wapiwa. Saka dambudziko richipo vese vanovawata havane kafungidziro kokuti mavawatiro avanaita vachawana mari kubva kwauri nemhuri yako, which is very wrong. Vachikurudzira kuti iwe uzochema, kana wochema mai ndo vacho vanouya vachikusvoverera futi. Rega kufa wada kudiwa navanhu, uchidigwa zvakaipa, uchikurudzirwa kwaitika zvakaipa, asi zvakanaka zvaunoita nguva yose havazvipembedzi. Vanokupembedza kana vari mune zvakaipa. Grace nevana vako, kana usingandinzwisisawo ndinzwi, hauchafa wakanzwisisa chokwadi, uye uchazotambura kusvika mukufa uchingotambura, nokuti chinhu chiya chinonzi ngozi chiya kuchigona kuchiripa. Mwana wako wakapfuura munhu nefuti zvima zviro kwazvo. Ndakamboona umwe mundara kwedu uko mukuru anga ari businessman wamabhazi aya kwaShushani. Shushani rakasvika kwaTomu rikarova umwe mbuya akafa pamuneni pachipatara, akanovherifaiwa kuti wafa. Shushani haana kumbodini uyanzi Posi uya Posi, akabva akaenda kwavanhu vaya ukwahove ndokwaibva mbuya ava, akati madzisekuru angu imwe munoda chii? Wakabvisa ng'ombe 50 dzaichisika, akaviga mbuya ivava, akasapuraya chikafu chose, akaviga mbuya ivava. Asi vakaona kuti vanga vari kutsikwa nebhazi vachipfuura nemberi kwebhazi rimwe ranga rakamira, vakanoti kaimwe bhazi ranga achibva nesu chibva rarova mai achibva vafa. Kungwara, vanoti kungwara, haana kumirira kuudzwa matakana namadhodhi navanhu. Akati ndinoita zvinoraramisa upenyu hwevana vangu neni pamwe chete. Grace. Saka kazhinji ida kuita benzi tukunde muyedzo. Vanhu vose vanoti ingozi dzoga dzavanoita vachikukireetera iwe uri chirikadzi. Ende nyange ukawana murume haazombomiriri kusapotana kugadzirisa ngozi dzevanhu vako, dzevana vako, iwe hazviiti Grace. Ichi chirongwa ichi ungachivenga hako, asi sometimes unenge uri mistaken. Pose panotaurwa zvinhu zvine chokwadi vanhu hamuzvifariri. Saka ndinokumbira kuti unzwisise izvozvo Grace. Dana vana vako, ugare navo pasi, uvaratidzire kuti vanhu vanovapembedza vavade, ende vabvumewo kuti zvishuwa vanhu havatida, vanovakurudzira muzvinhu zvakaipa. Kutovengwa kana vachikukurudzira munhu zvakaipa kutokuvenga. Ndidzo same people vaikushora pawakawanikwa naMugabe, vakataura zvakawanda pamusoro pako. The same people. Vanhu veZimbabwe Grace, they are very good mukushoropodza kana mukuprovoka. Vanhu ava vanogona kuprovoka munhu zvachose, ende vane nzira mbiri dzokuprovoka nadzo. Vanokuprovoka vaita zvavanenge vanokuitira, vanokukurudzira kuita zvakanaka, kana kukudzidzisa kuita zvakanaka, asi vachikuprovoka kuti mangwana zvikuremere. Vagouya direct vachikuprovoka zvakanyanya, vachikushaudha zvakanyanya. Andoona. Saka ndoda kuudza Grace, ina ndina basa vama age group kana ndakaona makore ako pawakawanikwa naMugabe, pawakawanikwa naMugabe paya. Saka dana vana vako, uvape chikoro, vana vangu, izvo hazvinonga zvoti zvitsazvo. Zvezvo zvinoitwa nembwa dzose idzi, zuro ndizuro vaita vanoda kutorera mwana wako purasi, iwe mapurasi. Kunaka kwacho kuri papi? Vana ava they are always against iwewe, asi vanoita fanika vanokuda. Vawanda vanhu vaburawa nengozi. Usakangamwa nyaya yekugogwe iya yemurume wanga MP akazokudziwa navaMugabe kuti
munoshungurudza vanhu, munodzinga vanhu mupati. Kana wauraya munhu imhosva dzako, ende chaiva chokwadi ichocho. Akaramba musangano because vanenge vafungidzira kuti musangano unongoda mhondi chete kuuraya vanhu, vomhanya voti vamwe ngavetitaita zvakati. Ndo zvavaita, ndo zviripo futi nanhasi. Dana achatongwa muise pasi, umukansele, ngaasei madhiragi kana ana madhiragi. Mari dzanotambisa achipa vanhu vachipara vakamuteverera vakamusekiwa vakamugadha idzi, imari dzanofanirwa kuita muupenyu, kugadzira upenyu hwake hwamangwana. Nokuti iye zvino ZANU-PF yakamurasha hemudi. Saka ndizvokuti mwana wakaderwa ngaachenjere, agadzire upenyu hwake, agadzire mabhizinesi ake, agadzire kubika mari yake achiita munomati mapurojekiti. Kana achitenga mashares, kunotengeka mashares nemari idzodzo dzakasigwa naBamba, wogona kuita upenyu hwakanaka. Kana paanenge ari ngaave nomukadzi nevana vake namai vake vachiita zveupenyu, kwete izvi zvekuita zvechimonya-monya izvi. Mwana wapurezidendi, tarisai kuzvino Mnangagwa vana vake vose wakavaisa muzvigaro kuti vasaita zvechimonya izvi, vasati rasika njere. Kurasika njere uku unopedzisira woita zvokufukidza mwana mapambasi, ava kungohudha pose pose. Grace pura mufungwa, ZANU iZANU, vanhu vezANU havana mbobvira vanaka. Iwe ndoungandibudza Grace. Izvi dai ndazvitaura munhamba dzefoni yako dai ndandinayo, ndakuzviisa mugurupu iri, ndinoziva kuti iri gurupu iri harina munhu usingariteereri. Imwe hama dzaGrace mukange muri pagurupu iri, mupe odhiyo azvinzwire. Grace dzoka uite mwana wokuvara. Zvose izvi hazvishandizvi, hazvina chazvinokupa iwe uri Grace. Ndatenda zvangu hanzvadzi yangu, mashoko ndiwayo.